Let love lead, ndoti muombe tight, akaita zvinodadisa, akaenda graduation kwa sister yake, munhu wese on point, iye sutu, makoti, 2PC, inopisa, guys, zvese, zvakafamba zvakanaka, welcome back to your channel, please don't forget to like and subscribe, sasava tight, vanyora tsamba, vakazara kutenda, vakati, vedwe, we move, after all, family is family, do you know, kuti vakaziva kuti ndine graduation, 2 days before, and they said, tikutozoenda newe, my expenses send avo food, fuel, zese etc. Aha, my brother bought a new suit to wear on my graduation. Makoti bought a new dress, new clothes for auntie's graduation. Guys, izvi zvinodadisa. Emusure mekunge sisi vambotaura paya ka vachiti makoti haiti. Muchiri kurimba pakambobuda mapepa emusikana akashama paya. Tete vakambotaura taura kutaiwa musikana wako uyu haindirani newe dei wambomira asi hezvika guys zvinongokuradzai kuti mumwe nemumwe mind your own business sezvinongotaurwa nebhaibheri kuti if we learn to mind our business and to work hard with our hands I would be a better place. Saka maifunga watu kama unga pere here nekuda kwa social media. Munhu otorasa mwana wamai vake imi kudzimba kwenyu hamune tsani hanzvadzi dzenyu here. Vamwe ndo vari kuti mapfekero akika anonyadzisa eitoziva kuti ndo zvinoda husband but graduation yatetezere akapfekere zvakadaro. Guys, izvi yangova jealous kuti mupata family iri kumuvha ichiindirira mberi guys. Kiki anga akachena. Nemiwo munongozviona kuti imini kana kuti chii hazvina basa. Kusouth kunoku guys, kusouth. Munhu anoita zvaanoda. Pamwe vanhu vanotopfeka zvidiki diki chero vana vechikoro chaivo vanopfeka tudiki diki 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 saka kana dedhi vachifarira kuti munhu apfeke zvakadaro dei machimureka vamwe vanoto panotungana dzemudanga imimi musapindira I hope madzidza musapindire panyaya dzehama because hamuzivi chokwadi uye musarasa nesehama nekuti hamuzivi kuti mwari vakatibatirei kumberi uku. Ha, ini kana munhu akatondiratidza kuti magaro anogona kundiitira tsvina. Ndinocheka ukama ipapo ipapo ende handicheuke handiraramire munhu nezvese zvaitaurwa nezigadzi iro pamusarambe hanzvadzi yake. Dai ndiri ini handina chandaimuitira. Zvese hapatona taitonotenga chiro mombe cheka ukama kuitira ka kumberi uko kana munhu azorwara kana kufa ndo pandinozoendawo. Chete, but basically, hapana panda ipindira. Mwondo anoti life ima content creator guys, hapana paunga spindira. So, ema netizens, ari there and there, here and there, but sustiru kungoti guys, hapana paunga zvita. Woyo munu wanchero wakamira, wakafanana, wanodanana, kuti content kana kuti, tete vanga vaburitsa opinion yavo about makoti zvinhu zvinoitika kuhondo yana tete nemurora yakangofanana ka ne vamwene nemurora hapana chinomboshamisira but the basic is mukomana atora murora ndokuenda graduation kwavatete ndokuita zvese zvavanofanira kuita and stand together as a family. So guys, do leave your comments on what you think kuti vese vanogaro taura kuti taita nemwoyo wakaipa, taita nemwoyo wakaipa. Apa ndopanga achifanira kunyatsoburitsa mwoyo wakaipa. Popostewa sesi vataiti iye asi kugraduation. But aratidza kuti no guys, munhu ane mwoyo wakanaka unonzwira chero zvakawanda zvakaitika. But love has led the way.